streets social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa nyaya yepamuromo kana kuti musindo, violence between Makumbe Productions pamwe naLevels Levels Productions uyo anoshanda ne ari paChillsport and Chillsport Records achishanda naFantan pamwe naRibe naMakumbe Productions Makumbe Productions maproducer vanhu vandiri kuda kutaura nezvavo. Handiti maproducer kazhinji vanenge vachishanda vari behind the scenes, ndo vanobika music. Handiti so Makumbe ane post raakakandawo raLevels Levels akuda kuita ng'anga here kana kuti what's happening here, but the fact yekuti chakandwa naMakumbe watoziva kuti haana violence nemunhu achatongondinakidzawo. So ndine post randoda kukuradzai, asi ndisanda kuradzai this post ndoda kuti utange nekusubscribe, turn on your notification bell on this YouTube channel. Also don't forget to like and share this video. Kana muchiri kuda kuti tidzoke kumakuhwa and kugossip, aiwa chingonyora comment section todzoka here like yako ndoichatipa kuti tikande another video here, tirambe tichingokanda here zvegossip kana kuti torega zvedu. Handiti so indonzi angu saint pane vatanga ndoona nhasa the only Zim uncle ndiri chanzvadzi chamai venyu. Post randoda kuradzai rakakandwa naMakumbe Productions nderino iri. Aya zviverengerei mega muone zvione zvakataurwa nemukomana kuti ani Levels ndo zvaafungere zvomugodobori. Handiti ndo post randati ndoyozokuradzai rekuwanzirana kwemaproducer Makumbe akudenha Levels. Manje anegona here hondo yachona, asi anozoundurwa naLevels here zvikasapera zvakanaka. Amen, regai timbotsvaga kana timbomira kuti Levels achapindurawo achiti chii. Ndo video randati ndingouya ndizokuratidzai, post randauya kuti ndingozokuradzai rakanywa naMakumbe anova producer waMambo Duterera naBaba Harare zvichidaro. From Uncle Saint, the only Zim uncle. Let's comment and share. Chiti much love.